Zimbabwe ndadzoka zvekare panapa nhasi ndine imwe nyaya iri kutaurwawo panapa nevakomana veinformation vemuzimbabwe uyu pana minister of broadcasting services and publicity information andikwa Jennifer Muswere ari kubudawo panapa ari kutraya kunatsiridza nyaya yezvimwe zvinhu zvakambotaurwa napresident Emmerson Mnangagwa vari kuRussia. But munongoziva kuti zvinhu kana chinge chabaya chikachikokera panenge pasisina hazvichagadzirisike, right? Because zvakatoitika zvakatotaurika kudhara. But panapa iye ari kutaurawo ari kuti Zimbabwe has good relations with its neighbors including Zambia. Information of publicity broadcasting service minister Jennifer Muswere ndo zvaari kubudawo panapa ari kutaura. But isusu tikada kuteerera clip iya yaitaurwa napresident Mnangagwa vakati havachanyatsonzwanana neZimbabwe neMalawi because of zvinhu zviri kuitwa neAmerica ikoko, zvokunzi America iri kuuya ichizovasponsa ichivapa zvinhu zvairi kuvapa kuti isusu tifile lonely senyika. But this guy ari kuuyawo achitraya kugadzirisa zvinhu zvakatotaurika kudhara. Ini ndinoonera ndinezviita it's too late. Zvavaifanira kuita vanhu ava vanofanira kugara vachionesana zvimwe zvezvinhu nabosi wavo kuti mukuru kana muchinge maenda panzvimbo dzakadai so idzi, I think mashoko akadai so anongoda indoors chete kwete pane macameras, because pakutotaura zvinhu izvozvo makamera akabatidzwa vaiti zvinozongoenda nokupi, zvagara zvinozongobuda chete, because zvakafanana nenyika yeZimbabwe nei. Zita reZimbabwe rakamentionwa kana kunyika iri kure kure kana kuThailand kungava kupi, munhu zvinotongosvika kunoku because pamentionwa nyika. Is the same thing chakangoitika ipapo, pakangomentionwa Zambia neMalawi, shoko rakabva rangosvika kwarangonzi risvika. But chazvakanakira hazvo hakuna tapindura kunyika idzodzo, saka ndo situation iripo. But ameno mimi muri kuonawo senyaya, ini hangu ndiri kuona kunge vakatononoka madhara.